Mburi ya Zimbabwe kusangana zvekare pano pambire TV patinokupai nhau dzakasiyana siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi unoyu pane nyaya panapa tose tose tinoziva vaBright Matonga vakambova mutevedzeri wegurukota rinoona nezvekuburitswa kwemashoko muhurumende yavamugabe. Vakamboitawo mukurumbira zvekare vari Chief Executive Officer wekampani yemabhazi parastatawo yehurumende inonzi yoZupco, uko vakambosungwa zvekare navaCharles Nherera vaiva chairman weZupco board vachipomedzerwa mhosva yekubirira kambani iyoyi mari izhinji mugore ra2006 vakagariswa musungwa kwenguva refu. Naizvozvo nhasi unoyu vaMatonga vari kutrendavo zvekare pasocial media pari kutaurika nyaya yekuti vasungwa pari zvino vari kunzi vari kuSelue police station ndokwavakachengetwa kuChegutu vachipomedzerwa mhosva yekuba mafarm implements anokosha mari inosvika iyo pa500,000 United States dollars. Inyaya yavakatarisana nayo pari zvino tiri kuona kuti sangano reZimbabwe Anti-Corruption Commission riri kusunga vanhu vari kupomedzerwa mhosva dzakasiyana siyana. Takaonawo vana Mike Chimombe nevamwe vakuru vanozivikanwa mubato reZANU-PF vari kushevedzwa nesangano irori vachibvunzurudzwa maererano nenyaya dzekuita ukopo-kopo. Nhasi unoyu vaMatonga Bright Matonga vasungwavo nenyaya yekuba michina yekushandisa pakurima. Tinovimba michina yakagoverwa nebazi rinoona nezvekufambiswa kwemari reRBZ makore adarika pakatengwa zvekurimisa zvinosanganisira matrakita, magejo nezvimwewo zvakawanda ndo zviri kunzi zvakabiwa. Ndonyaya diki diki yatanga takakubatirai nhasi uno pano pambire TV.